Since unoibonere because zvinhu zvinyowani zvauri kuintrodusa zvekubata maiki vaivara vasina kupfeka. Yes, power. 19 Power. uri kuona imwe hakuda kuti minisa saka pane chiri kutomira mberi kwavo chiri kuti iwewe uda kuita minisa uda kuintrodusa zvajesu izvo tichisvikira tichirova ngoma du tichimwa doro Jesu pabasa. tanga umbodhila nechekwenyu wachidonhetsa because pane mafundisano hura anorepa praise and worship. Ukasadonhetsa auta yacho hamusamamonza mafundisano hurere pamwana makatogorara nawo mangoda nekuti ndeaposto mukavhura makumbo. Musharudzi mai. Yes. Unotoona zvino danana nedhara. Kuti I have my sugar bear. Come and see my bear. Your bear. Murume wemunhu. Uri kupepetsa chekumusha. Uchiita mabhebhe so uchiti I'm tasty. Ndichiri pakuchuza. Usonorwa kuti aute chihure uri kuita. No, Jesus. Munhu wakambomudzidza mukomana ukamupedza. Unoziva kuti murume anogona naMwari kwete iwewe. Power. Autaura chokwadi ana baba kwesati kugone. Munotogonekwa nedenga. Andei Isaiah 7 verse 7. Zvanzi naIshe Jehovha. Zvanzi naIshe Jehovha. Izvozvi hazvingamiri. Izvozvi hazvingamiri. Uye hazvingaitike. Ndine here munhu achamira neshoko raMwari. Ari kuti Mwari ndamira naIsaiah 7 verse 7 ndine kumusha kuna anti-spirit. But ino hazvingadimisi.